kana kuteedzera light aha, tiri kumirira kuuya kwenyu muri Zimbabwe timbokurukura nekuti tagarisaka tisingaite live, saka ndamboda kuti timbokurukura zvishoma shoma. Pane zvakawanda zvatoda kuti titaure pane ino nguva, zviziviso etc. Saka ndakamirira kuuya kwenyu. Mukoma Stanley, zviri sei sei? Welcome. Misheki, imbondiudza kuti sei uchichuza iwo kuti uzviti MC, because ndakatombofunga kakuti pamwe mukoma Menard, zviri kufamba here? Zigi, uripo kwa hausi kubatika wani kuma story atiri kuita nai Zigi? Zviri kufamba here? Tinashe, welcome. Mondiregerera, tine poor light. Naizvozvo nauya ndoda kukurukura nemi, tichakupai manje tikumirira kakuti vaya vanononoka vasazoye vachiimba kuti musatione kunonoka ndanga ndichiuya. Ni zviri sei? Tinashe, welcome back, more blessing. Ngoni dzashe, kuri sei? Abraham, Nyaradzo, kutenda, ngoni dzashe. Welcome good people. Zviri sei? Witness, Tendai, Melody, hazvinei, tinokugamushirai. Ndingafare Cresia, ndingafare mukangondiudzawo kuti muri kutibata muri kupi kwamuri. Ndingangofara zvikuru kuti tione kuti tiri kukava nzvimbo yakakura sei panguva ino yatiri kukurukura. Nhau dzatinadzo, dzimwe dzacho tichazokupai hedu full video, asi zvakawanda zvacho zviziviso zvatungangoda kuti munge muchiziva pane ino nguva. Mondiregera zvimwe zvacho handira kumboita zvokunyora pasi, asi zvimwe zvacho zvinongoita zvichiuya ndichikuzisai kuti zvakati zvakadai. Zigi, Pretoria kuri sei? Ve-UK, vari kutibata vari ku-UK, ndiri kuuya manje June uno uyu. Hamene kuti kunenge kuchifambika here nechando kana June akarova kuno kuzoti ikoko kwamunenge muri ikoko kwakanzi naMugabe handiuye kuchando ikoko. This time ndazvipira kuti ndimbouya, toda kumborova mastories tiri ku-UK, tionawo kuti ndekwe white here kana ndekwe green. Nekuti tajera kungoona mumamovie chete, variko vacho havadi nako, handizive kuti zvakamira sei. Rosi, zviri sei? Tafadzwa, zviri kufamba here? Tinokugamushirai nemufaro. MC yo hauna kutaura kuti uri kupika iwo MC? Ndiwo munhu andoda kutanga kuziva kuitira kuWhatsApp group kuya. Nhau yatingade kutanga kutaura nezvayo panguva ino muri yeZimbabwe, ndoda kutanga kukupai nhau yaChief Matope. Chief Matope, ndofunga vamwe vachiri kutondera tichiburitsa nhau yavo tichiti isusu tichiburitsa nhau dzakasiyana dzavaitonga, vamwe vachiti madhara akurayo adi ndozviziva kuti vanhu vanenge vaine mafungiro akasiyana pamunhu wega vanenge vachiona ko ndiyo sarudzoka inenge iri mupfungwa dzemunhu. Chief Matope hakuchina, tine urombo kunonoka kukuudzai nhau iyoyi nekuti vane mwedzi chaiwo vashayika. Ndo chiziviso chekutanga chandoda kukupai. Moze, zviri sei? Kuri sei kwese kwamuri? Right,
tabva panhau yachief Matope. Regai timboti dhu pahwedza apo. Ndiani angafembere kuti inhau ipi yatoda kukupai pahwedza? Ukaigona iyoyo hehe. Munhu wacho takambomuburitsa muno. Takamboburitsa nhau yake zvakare ndeyerufu. Munhu iye akashayika zvakare. Kana paine vachiri kutondera nhau dzehwedza, tiudzei kuti zvakamira sei. Constance, zviri sei? Right. Pahwedza ndanga ndakamira kuti pamwe ndichaona achatipa comment yekoko. Hapana so far. Saka regedzai ndikupei Young C. Zviri sei? Trevor Shabalala. Zviri sei? Aha. Imbokanda ikatuma love tuone. Ndiri kuona 1 chete munhu akanda love. Vanhu muri kuomera pakadini ipapo? Muri kuomera nekuda kwei? Samson. Right. Ko ndinomboendawo kandinoonawo ikoko kwamunenge murika. Cape Town ndagarisa ndichingopromisa ndiri kuuya ndichingoverengera, but very soon I'll be coming. Tiri pahwedza tine nhau iri ipapo zvakare. Ndofunga muchiri kutondera tichikupai nhau yetumbuyu. Sekuru nambuya vakadya tumbuyu vakafa, tuma insects vaifungira kuti good food. Mukomana takakurukura naye ipapo vairima nemombe akashayika, ane mwedzi zvakare, mwedzi plus ashayika. Mukomana iyeye ndiye aitaura kuti ndaigara na gogona mbuya, asi hanzi akazowanikwa mutumbi wake musango watoora. Naizvozvo ndiyo imwe yenhau dzatoda kukuzivisai. Muchazoona henyu vhidhiyo racho tichakupai mumazuva mashoma ari kutevera. Ngoni dzashe zviri sei? Right. Ngoni dzashe wauya neimwe nhau yatakachida kutokupai update yemadNA. Mavaya vakamitiswa, mukadzi wemunhu akamitiswa kuMondoro kwaNeuso. Ndio imwe yenhau dzatakachida kukupai update pane ino nguva. Chatingade kukuzivisa ndechekuti mama vaya vakaenda kukoti. Vaenda kukoti. Hameno zvakafamba sei, nyaya yacho yangopushirwa kusaidi. Naizvozvo vakadzoka, pane vakanga vavimbisa vachiti vanoda kuvaendesa kumadNA. Saka pari zvino vakuti aiwa kavaya vakandivimbisa chiuyai, ndakuda kuenda kumadNA. Tiri ikoko zvakare. Ray, hanzi vanhu pastor of the week right, vanhu vakadana navaya inini ndingangoti vakaonana first day, second day, third day mukomana anga atokwira bhazi akadzokera Botswana. Saka vakaonana 2 days. Pa2 days vadzokera ikoko ndo paakagaya kuti aiwa mukadzi wangu ndoda kumuroora, ndingawane aenda, ndokubva adzoka. Saka madays avakaonana cheche anogona kuita 3 days, but anga ava ready kuti achibhadhara karoora. Ndo mabhadhariro akaita. Saka ndofunga ndakupindurai mubvunzo wenyu ndisati ndarasika mukoma Amoni. Ndinotenda chose nekutapirwa kwamunoitwa nenhau. Asi mazuva ano handisi kuziva, ndakambocheka hangu machannels ese, vanhu vari kuona vaderera. What's happening? Izigere chii chakonzeresa kuti zvidaro? Tiri paNeuso. Tisati tabva paNeuso, pane nhau yemhuri iyaya yakabadzirwa, pakabatwa nyoka paya, sekuru achibvuma kuti hongu nyoka ndeyangu. Vamwe tu vanomo, mukomana uya
unzi achine kamunyabvuri anomawo, but hanzi zvinoita zvikauya zvombodai dai zvichireva kuti panogona kunge pasina pane zvimwe zvinhu zvisina kupedzeswa semafungiro angu. Vanasekuru ndakavaudza vakati aiwa, tichadzokera kutinoona kuti zvakamira sei. Pane nhau hanzi Mabvuku paDiesel Shumba. Handina kunzwisa mukoma Munyaradzi kuti mati kudii. Right. Pana handisina kupindura here, ndotya kuramba ndichirova rodhi ndichisiya mimwe mibvunzo. Vekunyenga imbwa kuguruve. Ndofunga in 2-3 days time muchaona paMagic TV Africa tine documentary ratiri kuita rinosanganisira nhau iyoyo. Ndofunga update yacho munogona kubva maiona, asi inenge iri mururimi rwechirungu kuitirawo vamwe vanokwanisa kunge vasinganzwe chishona nechindevere tinge tichikwanisa kuvapawo. Parisei pamubayirapo. Right. Tiri kuendera mberi, tiri kumhondoro ikoko zvakare, tiri kwaMadziva. KwaMadziva takaenda nasekuru vamwe ndokubva vatanga basa, ndobva vanzi iyoyo bvai pano, ndobva tazoenda nasekuru Gusvi takaita pano here mukoma Munyaradzi. Right, saka vakadzinga sekuru number 2, vataenda navamwe sekuru zvakare. Ipapo vakanga vaona sabhuku vaya vakaona kuti njuga dzaakurema, ndokubva vatsvaga nzira yakangwara. Ndokubva pekutanga panga paine musangano, tenge tatowadza independence, paine musangano wogadzira independence, saka vanhu havana kukwanisa kunge vachiungana. Then musaende zvenyu vanhu, nekuti tine nyaya yaB, tine update yaB, ndoziva kuti ndo yamunoda zvikuru. Pane zviri kuitika kwaMutoko. Iko kwaMutoko kwacho mangwana chaiye tinenge tiriko, musationa kunonoka tanga tichiuya. Right, tichipedzisa paMadziva. Pekutanga pakabva pazoitika musangano wokugadzirira independence, ndobva dhera taifanira kusangana nawo rakanzurwa. Then pechipiri zvikanzi vanasekuru ngavauye chief varipo. Kudare kwachief wavanotonga nayo, Chief Ngezi akashayikirwa nevana vake matwins, saka zvakabva zvakanzurwa zvakare. Ndobva tati taakuchienda musi watakapedzisira kuenda nenhume yamambo kuti anga achivamiririra. Ipapo vakabva varamba kuuya, vakati kwete, hatisi kukwanisa kunge tichiuya ikoko. Ndokubva vapuwa samoni kuti ngavauye kudare kwamambo vagokurukura kuti sei vasina kuuya. Ivo manje triki yavaita ndeyekuti kavairebesa mazuva, vanasekuru vaimbouya Harare vachidzokera kwakare, vachiuya Harare vachidzokera, kusvikira vaona kuti mari yakupera nekufamba ma-up and down, ndobva vagara ikoko. Vakagarako for 4 days. Sabhuku ndobva vati inini kana muchida kuona kuti ndiri muroho here kana kuti handisi, izvozvo zvinokwanisa kunge zvichiitika, asi handidi vanhu vagara muno nguva refu. Saka naizvozvo zvakureva kuti vanasekuru vese vaifanira kubva. Vakangwara sabhuku, ndovadira brain dzavo. Hanzi Nadia Silva, mwana wekuhwedza kwaGoneso akazowanikwa here? Kwete, takanzi izvo haasati awanika, plus vaiti kana tauda kumutsvaga tichakuzivisai, saka zvakangopera zvakadaro. Asi musakanganwa kuti mumhuri imomo anga asiri iye wokutanga kushayika. Hanzi kumashure uko kune vamwe vana vakamboshayika vasina kuzooneka zvachose. Right. Toenda papi? Ndofunga munotondera nhau yatakakupa iye kwaMutoko. Pakabuda murume uya achirohwa nemudzimai. Ndofunga munoitondera. Inhau yengozi zvakare. Ngoni dzashe yamandi tiri kuuya, usatione kunonoka tanga tichiuya. Okay, mukoma Munyaradzi, nhau yamataura yekuMabvuku, I remember it very well. Ndine urombo handina kukwanisa kuzodzokera ikoko kuti tikupei update, asi munhu wacho ainzi ndiye ari kukonzeresa akatotishedza akati huyai, ndiri kuda kukupai zvizere pamusoro penhau iyoyo. Alright, tanga takutaura
tanga taakutaura nhau yekwamutoko yengozi yemurume wokurohwa nemukadzi pakamera. Zvakaitika ipo paya tisati taenda, murume iye akarohwa uyo ndiye akatishedza akati, veDrumas Media uyai kuno mutiteoka nhau iyoyi yengozi muiburitse. Ndakumuita interview ari pamberi pekamera ndokubva arohwa. Isu bva tangoburitsa sezvazviri. Ipapo ndakabva ndatotangisa hondo yekuti iwewe ndingakushedze kuti uya kuno, vanga vatiwedzerawo mari yefuel, wobva wandiburitsa futi pavhidhiyo ndichirohwa. Ndochii ichocho? Ndikati aiwa kamukoma, makatishedza kuti muzotora zviri kuitika, hamuna kunge mazotipa muganhu wekuti kana maakutora itai muchigumira apa, nekuti isusu hatina kuziva, taifunga kuti tinofanira kuburitsa sezvazviri. Saka iye Sawira iyeye akabva azotaura kuti tanga tichida kuti imi weDrumas Media mutipe vanobatsira, but matotoratidza kuti mune saidhi muri kurerekera kwababa munini, saka naizvozvo hatichadi vanhu vamunokwanisa kuuya navo kuno. Naizvozvo takabva tamira takadaro. Mukoma zivai zviri sei? Womo kuri sei? Motokari ndiri kumira mapatsi kubva kunze, ndakazotenga mapatsi online, saka naizvozvo mota haisati yava kufamba. Zvimaprocess inonzi chiko zveinsurance chichi, zvinhu zvacho so ndozvinodugadzisa mota yangu kwakatonaka in peace, kwete kushungurudzwa. Right. Ndofunga regedzai ndibate one issue, nekuti nyaya zhinji maupdates mazhinji muchazowana full story yawo. Regedzai ndingobata one issue yaB. Mukoma B zvinhu zvinenge zvisina kuvafambira zvakanaka. Ndofunga ndo yamuri kubvunza mukoma Lawrence. Pesi titambire. Mukoma Tekshua ndichakupindurai panhau yekuvharwa mugodhi, but kazhinji kacho muZimbabwe mukanzwa kuti vanhu vavharirwa, hapana zvatovharika zvakadaro. Kashoma kuti vanhu vanga vachikwanisa kunge vachiburitswa. Panozongoitawo vane midzimu naMwari wavo akasimba ndo vanokwanisa kunge vachibuda, but pari zvino regedzai ndibva nangokupindurai. Vekuchinhoitu vaya hatisati tawana information yekuti vakabuda, zvichireva kuti vachiripo pasi pevhu. Tichange tichingokuzivisai nekufamba kwenguva. Kazoi mukoma Falcon zviri sei? Mukoma B tadzoka kwamutoko. MC hanzi alright, utaura naeni, fine. Molin, welcome. Right. Tichibva panapa zvakare tichaenda kunoita live kuFacebook, but regedzai tichipedzesa hedu pano nenhau yamukoma B. Mukoma B zvinhu zvinenge zvisiri kuvafambira zvakanaka. Mama Enji mauya masvika amadhamu titambire. Mukoma B zvinhu hazvisi kuvafambira zvakanaka nekuti ndakanzwa nhau mbiri dzakaitika kwavari. Yekutanga ndeyekuti vakange vachitengesa makapu, hanzi vanga vachifamba nemotokari yavo vachihodhesa makapu kuvanhu, vakagotandaniswa kunzi hatisi kuda kukuona kuno, get away, uri mhondi. Ameno kuti vanhu vakanga vatokonkluda kusvika ipapo sei hatizive. Mercury, uri kubatika mwana wamai, warova. Ikona kupota uchidaro, zvimwe zvacho zvinozonyanya. Maimoyo, welcome. Right. Tiri pana B ndo nhau yekutanga. Nhau number 2, B anonzi anga akuda kuzviuraya. Zvokuti izvozvi tinonzwa kuti vari kugara vakamuchengetedza. Pane paakabvutirwa mapiritsi afunga kuzvipfuudza. Hatisi kuziva kuti mukoma B chii changa chavapinda kuti vange vakufunga kuzviuraya. Right, tumalavhu mudati kuona. Naizvozvo Innocent zviri sei? Oscar zviri sei? Mama Enjita kumoresai. Always enjoying your updates co. Ndakaona Chiera, ndiwo vekare here oro new Chiera? Makaona Chiera kupi mukoma Falcon? Pamwe ndingakwanise kunge ndichikubatsirai pamubvunzo wenyu.
asi chandingade kukuzivisai ndechekuti Thando naOpa havachisiri kuDrumas Media, asi Chiyera ivavo Opa vanogona kungodzoka anytime nekuti vanga vambodai. Saka munogona kuvaona kana vachinge vachine power yekudzoka. Enjina zviri sei? Tendai nyaya yebhindo yatinga tiri kutaura nezvayo. Okay, right. Saka ndofunga ndo maupdates atangoti ndingedzai timbouya nawo kwamuri. Ndinotenda hangu nenguva yamandipa. Uyai kuFacebook timbokurukura. Facebook 10 minutes dzinenge dzakawandisa. Ndatenda zvangu ndaisa zvanza. Aiwa, ndauchira. maZimbabwe nemitupo yenyu yese. Aiwa, ndinokuremekedzai. Tinotenda nerutsigiro rwamunotipa. Musipo imimi hatipo, musipo hapana Drumas Media. Asi ndoda kukuudzai kuti tikaramba takabatana, united we stand, divided we fall. Musanetseke nezvakasiyana siyana. Hapana basa risina machallenges. Apo neapo tinowana tichisangana nezvimwe zvimhingamupinyi. Pane nhau yandakakupai yetsaona yakaitika ndichibva kuChipinge, kuNyanyadzi iya yanga ichibvunzwa nevamwe mukoma kuti mota iri sei. Chandingade kukuudzai ndechekuti ndichibva ikoko, Lisa zviri sei? Zviri kufamba here? Takati tadzoka kuHarare. Ndingati accident yakaitika sanhasi, the following day tidzoka kuHarare. The third day ndanga ndakuchienda kwaMutoko kuti tinopiwa update because vanga vakuchinotaurirana semhuri mafambiro avanga vaita kuChipinge. Tichangobva muHarare patogeti, old togeti reShamva, 10 off yeShamva, pane vamwe ambuyavo vaibva kusaidhi rekuShamva. Havana kunge vatarisa mugwagwa, kungopinda mumain road neShamva, kutadza kubopa mabhireki. Zvakaitika izvobva ndasvikorovera futi second accident. 2 accidents in 3 days. Saka zvinowanikwa izvozvi. Mota dzacho tirongoita zvekiya hamena runditumira mamhepo. Pane vasiri kuda kundiona ndichirarama. Zvinowanika izvozvo. Nokuti kana maaccidents akuteerana newe, so unozozvibvunza kuti zvichiri zvega here, asi ndiko kwandiri kuenda kwaana Amandi. Chichi chaizvo chiri kutora nzvimbo. Naizvozvo mukoma Oscar maybe ndogona kuzokundikana, asi mukangoenda paDrumas Media yepaYouTube, yepaFacebook, manje tinenge tavepo. Ndinotenda hangu mhuri yeZimbabwe nenguva yamatipa. Aiwa, ndinoti murare zvakanaka. Kune vatichatandara navo kuFacebook, uyai timbotandara 10 minutes chete tobva tabva. Musakanganwa kusiya kalike, kungoratidzawo kuti pamwe tataurawo zvine musoro. 23 minutes 7 seconds tataurisa. Dhata riri kudhura muZimbabwe. Nekuti ndiri kufunga zvakare kuti zvikafamba zvakanaka, everyday tinogona kunge tichizongokupai maupdates ekuti malive everyday tichikurukura kana tichimbomhoresana pasina nhau iripo. Kungoonana nana More Blessing so kwakanaka. Madhovi unobva kupi naiwe More Blessing? Pane mumwe munhu Madhovi ainzi Nyarai Madhovi andakadzidza naye kuMhondorongezi. Ndinotenda hangu mhuri yeZimbabwe. Aiwa, tobatana. Ngatisanganei kuFacebook. Bye bye. Love you all.